Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Tichatanga nekunyengetera. Nhasi tinoda kunamata tichitenda Mwari nokuda kwekutikudza kwavari kuita mukati meupenyu hwedu. Tinoona nemashoko ari kubva kune vateereri nevari kupinda muchirongwa ichi kuti vane mibvunzo yakawanda yavari kubvunza zvinoratidza kuti vari kukura uye tiri kukura muchirongwa ichi. Haleluya! Saka ngatitendei nekutenda Mwari nokukura kwatiri kuita. Muzita raJesu ndinokutendai Baba nokutikudza neshoko renyu. Ndinokutendai Baba nokuti mune zvese tiri kukura. Shoko renyu riri kupinda munzvimbo dzakawanda, riri kupinda mudzimba dzedu, riri kupinda mumabasa edu, riri kupinda muzvikoro, riri kupinda muhurumende, riri kupinda munyika dzese. Muzita raIshe Jesu ndinokutendai Baba nokukudza shoko iri, nokuti shoko renyu riri kukunda mune zvese, uye zvakanaka ndo zvichaonekwa kubva mushoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu ndinokutendai Baba, amen. Haleluya. Panguva ino toda kuti tinamate nendimi. Haleluya. Takanzwa vazhinji vakadzidziswa pamusoro pekutaura nendimi, asi vane mibvunzo yavari kubvunza. Haleluya. Ndinoimba mufundisi wakatitsanangurira zvinhu zvakawanda, asi nhasi ndoda kuti patinonamata tobva iwe batana nesu. Haleluya. Kunamata nendimi chinhu chomweya. Usanetsekane kuti uri kunzwisisa zvauri kutaura here. Haleluya. Ndezvemweya mutsvene. Iwe buritsai mazwi, usataure neshona, usataure nechirungu, usataure nechindero, usataure nemutauro waunonzwisisa. Buritsa manzwi, manzwi iwayo ndeyemweya mutsvene. Haleluya. Saka patiri kunamata izvino, toda kunamata tichiprofita kunyika yedu, tichiprofita mukati meupenyu hwedu. Tinenge tichiprofita kunaka kwezvinhu mukati meupenyu hwedu, kunaka kweshoko raMwari kuti rikure mukati memhuri yako, rikure mukati mebasa rako, rikure mukati mechikoro chako, rikure mukati menyika ino. Tinoda kunamata tichiprofita nhasi uno, tichitaura nendimi, tichitaura rugare mukati menyika yedu, tichitaura kubudirira mukati menyika yedu. Haleluya. Saka panguva ino usataura nemazwi aunoziva, taura nendimi. Rimo shikariboko zotorima rabaka shikaremo santariboko zotorima karaboko suta rimo shakarabo basite rimoko zotoribaka shika rimo toribaka santaraboko zotorima karabo shika rirama santaraboko shikeriaboko zoto ramarike shantoribaka santoribaka shika riko zotorimaka santaraboko zotoriamaka santa ramashikerimoko zotoribaka santarabobobo shika rima santorika santaraboko shika barimotori maka santarabobobo zotori maka ribo rimo zotori baka santa ramo shika ribo barsikeria moko zoto rimoko sotori baka shanta riboko soto rako zotoria maka santa raboko shika rika santori kariboko sotori baka santo rama rikoria baka satori baka santo rika shakare boko bosoto ribro santori liliko shakarabo masito riboko site rimoko soto raka shakariboko site rimo masite riboko soto rikariboko soto mashakariboko soto rimaka santa raboko rika santa maribo soto rimaka shika ribotori makasato ribobobo shikariaboka sitarika rakashikeriboko sika ramasite rigozotori akaramoko soto rakashikeriboko soto rimakasanta barimotori yamakasanta raboko shika rigozoto rimakasanta raboko soto rimakaraboboko shika rimozoto rimakasanta raboko soto ramashikeriboko soto rimakasanta. Haleluya. Toda kutenda Mwari vatokunzwa izvozvi. Haleluya. Tataura nendimi. Mwari vanga vachitinzwa. Toda kutenda Mwari nokunzwa minamato yedu. Aleluya. Tichibva pakunama pakutenda Mwari, tichanzwa shoko tichiverengwa murhapsody redu ranhasi. Ngatitendei Baba. Baba, tinokutendai neshoko renyu, tinokutendai nezuva ranhasi, tinokutendai neshoko ratichanzwa. Mweya yedu yagadzira kunzwa shoko renyu. Tinokutendai Baba, makatinakira, muzita raIshe Jesu Kristu, amen. Haleluya, haleluya. Chidzidzo chedu tinochiwana nhasi kubva kuna Mufundisi Chris Oyakilome. Musoro weshoko unoti, "Unokurira zvose zvaunosangana nazvo." 2 VaKorinde 2 ndima 14 inoti, "Asi Mwari ngavavongwe, unotikundisa nguva dzose muna Kristu, unotiratidza nesu kwose kwose hwema hwekuziva kwake." 1 John 4 ndima 4 inotaura ichiti, "Vana vaduku, imi muri vaMwari, makavakunda, nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye ari munyika." Pauro anonyorawo muna VaRoma 8 ndima 35 kusvika 37 achiti, mashoko ake ane kudetemba kunofadza, anoshamisa, akaapiwa noMweya Mutsvene. Anoti, "Ndianiko uchatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Kutambudzika, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida." Haleluya. Aya ndiwo anofanira kunge ari maonero ako, ndiwo anofanira kunge ari mafungiro ako. Ungazoedzwa hako, ungashuchirwa vhangeri, madute upenyu angauya hawo, iwe hauzozungunuki. Uri mukundi, wakatokunda ukapedza. Upenyu hwako hwakarongwa kare, uri muna Kristu Jesu, saka uri mukundi. Hapana chinhu chinogona kukukurira. Mukuru wacho anogara mukati mako ndiye anoita kuti ugare uchikurira zvinhu, anoita kuti ukurire kwose kwaunoenda. Mapepanhau angavimbisa kuti zvinhu zviri kushata, haufaniri kuvhunduka. Munyika mungava nematambudziko, mari inogona kunge iri kunetsa kuwana, huipi hunogona kunge huri hwawandisa, ugandanga hunogona kunge hwawanda munyika, asi zvinhu zvose izvi hazvina kuuya kuzorwisa iwe. Iwe hausi wenyika ino, iwe uri waKristu. Kristu ndiyo nyika yako. Hapana chinogona kukanganisa kukunda kwako, hapana chinogona kukonesa kubudirira kwako. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima yatavhura nayo richiti, "Ndazvibata, ndinotenda Mwari, tiri muna Mesiyasi, tinogara muna Kristu, saka Mwari ndivo vanotitungamirira. Nokudaro tinokurira zvose zvatinosangana nazvo." Uhu ndihwo upenyu hwako, wakahuwana muna Kristu. Unokurira zvinhu, unogara uchisimudzirwa, upfumi hwako hunogara huchiwedzerwa. Hapana chinokukonesa kubudirira. Unobudirira kunyange upfumi hwenyika hwakashata, unobudirira munyika mune nhamo, unobudirira munyika yakaoma. Mwari ngavakudzwe. Pupura mumashure mangu uchiti, "Ini ndizere nesimba, ndine unyanzvi hwaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndivo vanonditungamirira, vanoita kuti ndikunde kwose kwandinoenda. Ndakaita semuti wakasimwa parwizi, midzi yangu inopinda mumvura. Handizivi kuti kune kupisa. Ndiri muna Kristu, nokudaro ndinogara ndichibudirira, ndinogara ndichikunda." Hareruya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Johani 5 ndima 4 kusvika 5 na2 VaKorinde 2 ndima 14. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Ngaritendwe, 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 zita raJesu, zita raJesu. Haleluya! Tinomurumbidza ivo Ishe wamadzishe. Toda kutenda Mwari zvikuru nokuda kwenguva yavatiwanira, nguva yekuti tisangane pamwe chete tichinamata Mwari, tichirumbidza Mwari, tichidzidza shoko raMwari. Haleluya! Tinofara zvikuru uye toda kutenda mufudzi wedu, mufudzi Kristu Oyakilome, vanova ndivo mutungamiri wedu, mutungamiriri wemakereke eChrist Embassy. Tinovatenda nokuti vanotipa mukana iwoyu wokuti tisangane pamhepo tichinamata saizvozvi. Tinovatenda chaizvo, ndo vanotiita kuti tigone kuita izvozvi. Haleluya! Regai tingonamata tisati tatanga. Baba, ndinokutendai, ndinopa mbiri kwamuri, ndinopa kudzo kwamuri, ndinopa rumbidzo kwamuri, nokuti makanaka, muri mutsvene. Tinopa rumbidzo kwamuri, tinopa kudzo kwamuri. Ndimi Ishe wamadzishe, Jesu Kristu, ndimi Mambo wamadzimambo. Hapana wakafanana nemi, hapana anoenzana nemi, hapana anogona zvamunogona imi. Ndosaka tichiuya kwamuri, ndosaka tichikunamatai, ndosaka tichikushumirai. Tinokutenda anoda kwenguva ino yamatipa, nguva yekuti tikunamatei, tikuimbirei, tidzidze shoko renyu, tishumirwe namweya wenyu mutsvene, tishumirwe neshoko renyu. Tinogamuchira shoko renyu muzita raJesu Kristu. Tinogamuchira norutendo nokuzvininipisa kukuru, tichiziva kuti rinoshanda mukati meupenyu hwedu, richitishandura, richitiita vanhu vanokunda zvinhu zveupenyu huno, vanofamba vari pamusoro pezvinhu zvinganetsa zveupenyu huno. Tinokutendai Baba. Haleluya, amen, haleluya. Ndokuchingamidzai zvekare kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Ndinoziva kuti Mwari vari kuropafadzai. Ndiri kuona pauchapupu hwatiri kuwana kuna vamwe vari kutaridza kuti vari kukura, vari kuwedzera, vari kufambira mberi. Nyangwe nemibvunzo yamunotitumira, yamunotipa, imwe yacho inotaridza kuti mibvunzo yevanhu vari kudzidza shoko raMwari, vari kufamba pamwe chete nesu. Hareruya! Saka tinokukurudzirai kuti murambe munesu pachechi ino yapamhepo, upenyu hwenyu huchabuda zvakanaka. Ndine chidzidzo chandinoda kutora pane zvimwe zvidzidzo zvatakapiwa namufudzi Chris. Hareruya! Zvidzidzo zvatinodzidza pano pachechi yapamhepo zvidzidzo zvatinopiwa nomutungamiri wedu, mufudzi Chris Oyakilome. Ndo matinotora zvidzidzo zvedu zvatinoshandisa. Vane chidzidzo chavakatipa pane imwe nguva chakanzi "Farira zuva ranhasi". Ndo chandinoda kushandisa ichocho. Ndima yatinovhura nayo ipapo iri muna Muparidzi 7 ndima 10. Kwanzi, "Usati, 'Sei mazuva ekare ari nani kupfuura azvino?' Nokuti hazvina kuchenjera kubvunza mibvunzo yakadaro." Hareruya! Ndima iyi inonakidza zvikuru, asi ngatiiongorore, tiidzidze. Mweya vaMwari ndivo vari kutaura mugwaro ratavhura naro irori. Vari kutiyambira kuti tisashuvira mazuva ekare. Vanhu vakawanda vanotaura pamusoro pemazuva ekare zvinhu zvichakanaka. Mwari vanoda kuti iwe ufarire zuva ranhasi. Hareruya! Havadi kuti ushuvire kuti deno wadzokera kunguva yekare. Ndo chishuvo chaMwari ichochi. Kuda ungafunga kuti nguva dzemadziteteguru ako dzakanga dzakanaka, ungafunga kuti dzakanga dzakapfuura dzazvino, asi Mwari havadi kuti udembe kurarama mumazuva emadziteteguru ako. Kuenzanisa mazuva nenzira iyi hakuna kungwara. Izvi ndizvo zvatinodzidziswa neBhaibheri. Hareruya! Handizivi kuti manga muchizviziva here kuti Bhaibheri rinobata nyange nyaya dzakadai. Dzine zvadzinoita kumutendi, kumukristu. Kana ukanyatsodzinzwisisa, chikristu chako hachizogogoneri, chinezoita kamwe kakufamba zvakanaka unozova norumwe rugare rwawanga usingawani kana usinganzwisisi zvinhu zvakadai. Kuda ungati zvinhu zvakanga zviri nani makore 5 apfuura, ungati zvakanga zviri nani makore 10 apfuura, unenge uri kutaura zvinhu zvisiri kuwirirana, hazvisi zvechokwadi. Deno chaiva chokwadi, makore ekare aya angadero akatiwisira mazuva ari nani panguva yedu. Muti wakanaka unobereka michero yakanaka chete. Kuda zuva ranhasi ringava risina kunaka, zuva iri rakazvarwa nezuva ranezuro, saka rakashatiswa nezuva ranezuro. Saka zuva ranezuro ndiro rakanga rakashata. Nokudaro zvauri kukohwa muupenyu hwako nhasi zvinhu zvawakadzvara makore 5 apfuura. Ungava nezvinhu zvawakaita panguva yapfuura iyi. Zvinhu izvi zvakanga zvakarongedzwa kuti zvikupe upenyu hwauinahwo nhasi. Hareruya. Ndoda kuti munyatsobatisisa chidzidzo ichi, chinokubetserai pakufamba nokuronga mazuva enyu. Haleluya. Matambudziko anhasi haana kuuya oga, akabuda musarudzo dzazuro, akabva pane zvose zvakaitwa nezuro. Ichi ndicho chikonzero iwe uchifanira kugara uchidzvara mhodzi yakanaka. Idzvare zuva roga roga, ndiko kuti uwane goho rinokufadza mangwana. Saka usangoita zvaunoita, uchikanganwa kuti zvauri kuita nhasi izvi zviri kukuunzira goho mune ramangwana. Kuna vamwe vano upenyu hwakadaro, havatariri mangwana, havatariri zvichauya, vanongotarira zvanhasi. Chero ndawana zvanhasi. Vane dambudziko raIsau. Isau wakangouya ane nzara, akawana Jakobho abika hake usvusvu hwake, ndokusvika paya akati, aiwa, nzara iyi ingatondiuraya, ndipe ndidye. Zvikanzi, tanga wandipa ukuru hwako, ndoda kuva mukoma inini. Zvikanzi, a ukoma hunongondibatsire chii? Udangwe hunondibatsire chii? Ini ndaakuda kufa nenzara kudai. Asi wakazoti aguta kudaro, ndokuchizorangarira kuti udangwe huya wanga achihuda. Hareruya. Saka usaita saIsau saizvozvo. Ita sezvatiri kudzidziswa pachidzidzo chino. Saka usavhurira usashuvira kudzokera kuzuva rapfuura. Farira zuva rauri kurarama nhasi. Ndiro zuva rauri kurarama, ndiyo nguva yawapiwa, ndiro roga raunogona kushandura. Saka rifarire, fadzwa neupenyu hwako, iva netariro yokuona zvakanaka mune ramangwana. Mazuva ekare akatopfuura, usashuva kuti adzoke, haachadzoki zvekare. Kuda ungasangana nematambudziko nhasi, matambudziko aya haasi okuti ucheme nezvawo. Mikana yawakapiwa, mikana yokugadzirisa nyika yako. Kuda ungashuva ramangwana rinodarika ranhasi, chitanga kuzvigadzirira ramangwana rakadai. Ronga ramangwana rakanaka. Ita zvinhu zvinoita kuti ramangwana ringe rakanaka. Shandisa zvinhu zvose zvinowanikwa mushoko raMwari kuzvigadzirira ramangwana iri. Ndo chikonzero tichikukokai kuti munzwe shoko raMwari, muteerere nokudzidza shoko raMwari kudai. Inzira yako yokuzvigadzirira ramangwana rakanaka. Ramangwana rakanaka hariwi roga, unotorironga ndiwe mwene waro. Haleluya. Ndinovimba kuti madzidza chimwe chinhu pachidzidzo ichochi. Ndoda kukurudzirai kuti mufungise pamusoro pacho, murambe muchichitarira. Ndima yatavhura nayo yanga iri Muparidzi 7 ndima 10. Ndoda kuti muidzokorere zvakare, muiverenge, ipinde musoro menyu, ipinde mumweya menyu. Asi ndoda kuti iko zvino, kuda uriko wasati wagamuchira Jesu Kristu, ndoda kuti ndinamate newe kuti ugamuchire Jesu Kristu, uponeswe, uve mwana waMwari. Tevedzera mashure mangu munamato uyu. Iti, Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti makandida, mukanditumira Jesu kuti vazondifira pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndisafa, ndiwane upenyu husingaperi. Ndinouya kwamuri nhasi ndichikoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinovagamuchira, ndinopupura nemuromo wangu kuti Jesu ivava ndivo vava Ishe woupenyu hwangu, ndivo vava kutonga upenyu hwangu kubva nhasi. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo kuti vahutungamirire. Nokudaro ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Saka ndinopupura kuti ini ndaponeswa, ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Zvekare zvapfuura, zvirwere zvekare zvapfuura, matambudziko ekare apfuura, zvinonetsa zvekare zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Ndinokutendai muzita raJesu, amen. Makorokoto, wazvarwa patsva, wava chisikwa chitsva, wava muKristu. Makorokoto iwayo chinhu chakakosha, usachikangamwa, chirangarire, tichifamba mberi kudai. Uye zvawanamata saizvo, chigara chitotanga kutozviudza kuti ini ndava muKristu. Wotozviudza izvozvo, wototanga kuita zvinofanira kuitwa nomunhu anenge aakunamata Mwari. Kureva kuti patinoita munamato yedu seizvozvi, ndo kwatova kudya kwako. Patinotumira marapsodi, patinoita zvese zvatinoita, wakubatanawo nesu. Tine zvidzidzo zvokuvamba zvatakaparura musvondo rapfuura. Toda kuti ubve watobatana nesu pazvidzidzo izvozvo, uchiva nenzara yokudzidzira upenyu hutsva hwawatanga ihwohwu. Upenyu hutsva hausati wakambohuziva, saka usahupinda uchiita sokuti wakambohurarama. Aiwa, chiita somwana mudoko, mwana mucheche ari kuda kutodzidza kekutanga. Haleluya! Ndoda zvakare kunamata newe uye nevamwe vanogona kunge varipo vasati vagamuchira Mweya Mutsvene. Da kuti ndingonamata nemi. Kune tanga tiri kuwana mibvunzo yakawanda pamusoro peMweya Mutsvene. Patanamata nhasi, taidza kubatsira vamwe venyu kuti mutange kutaura nedzimwe ndimi. Takupai mukana wekuti mutaure nedzimwe ndimi, asi nyange wanga usati wataura hako nedzimwe ndimi, usanetseka. Pose paunonamata, rangarira izvozvo, uzvipe nguva yokunamata nedzimwe ndimi. Uchazozviwana wakunamata nendimi idzodzo. Usanetseka, usavhunduka hako. Saka ndoda kunamata newe kana wanga usati wagamuchira Mweya Mutsvene. Tevedzera mumashure mangu, iti: Mwari, ndinokutendai. Ndimi Mwari wangu, ndimi Baba vangu. Ndinokutendai nokuti ini ndava mwana wenyu, ndakazvarwa patsva, ndakaponeswa, ndava chisikwa chitsva. Zvino makandivimbisa Mweya Mutsvene, saka ndinokumbira iko zvino kuti mundizadze naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu. Ndinopupura iko zvino kuti ndazadzwa naMweya Mutsvene, ndava naMweya Mutsvene. Ndinokutendai, ndava nesimba. Zvipo zvaMweya Mutsvene zvaakushanda mandiri. Ndaakugona kutaura nedzimwe ndimi, ndaakugona kuprofita muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokukurumbidzai. Hareruya, amen, hareruya. Tinoti zvakare makorokoto. Uchibva pano saizvozvo, ndoda kuti unge waziva kuti wava naMweya Mutsvene mauri. Zvawava naMweya Mutsvene mauri, kureva kuti zvipo zvaMweya Mutsvene zvaakugona kuonekwa mukati mako, zvakugona kuonekwa muupenyu hwako. Saka paunonamata pose, tsvaka kutaura nedzimwe ndimi, shuvira kutaura nedzimwe ndimi. Zvipo zvamweya ndezvokushuvira, ndozvinotaura neBhaibheri. Bhaibheri rinoti kwanzi shuvirai zvipo zvakanakisisa zvaMweya Mutsvene. Zvipo zvakanakisisa zvaMweya Mutsvene ndezvipiko? Chinonzi chipo chakanakisisa ndechiya chaunenge uchifanira kuti kushandisa panguva iyoyo. Pane nguva dzaunofanira dzaunenge uchifanira kutaura nedzimwe ndimi, ndo chipo chaunenge uchifanira kushuvira ipa panguva iyoyo. Pane nguva dzaunofanira kuprofita, ndo chipo chaunofanira kushuvira panguva iyoyo. Pane nguva dzaunofanira kutaura zvichaitika mangwana kana kuti chii, ndo unofanira kushuvira chipo ichocho panguva iyoyo. Saka paunenge uchinamata, chipo chaunofanira kuva nacho ndechokutaura nedzimwe ndimi. Chishuvire. Nechishuvo ichocho unopedzisira waakunamata nedzimwe ndimi. Haleluya! Toda kurangaridzai zvekare, tisati tavhara munamato wedu, toda kurangaridzai zvekare kuti Bhaibheri redu reChishona rine zvidzidzo zveRapsody, takataura kuti ravapo, raagona kuwanikwa. Toda kuti mugare muchiziva izvozvo. Kana raakuwanikwa muzvitoro, raagona kutengeka, tinochakuzivisai zvekare. Asiko zvino garai makaziva kuti Bhaibheri iri ravapo. Haleluya! Zvekare zvidzidzo zvekuvamba, takatanga chidzidzo chekutanga, takatochipa vanhu. Vamwe vakatonyora bvunzo dzavo, vamwe vakatopedza, vakatopasa. Kuda vasati vaudzwa zvavo, vakapasa vachona, vakabudirira vachona. Chidzidzo chechipiri takatotumira. Toda kuti vasati vanyora, kasirai munyore, tifambe pamwe chete. Toda kuti chidzidzo chimwe pasvondo rimwe nerimwe, tichifamba takadaro. Haleluya! Uye takakukurudzirai zvekare kuti paminamato ino musangouya muchinamata saizvozvi, asi kuti Mwari, unoona, tinonamata Mwari nyangwe nepfuma yedu, nemari dzedu, nezvese. Chitaurai nesu tigokuzivisai kuti munogona kupa mupiro yenyu sei, munogona kupa zvegumi zvenyu sei, mupiro wemhodzi, mupiro wegoho rekutanga munogona kuita sei. Chokupedzisira chandoda kuti ndikurangaridzei, kune vaya vanotibata paWhatsApp, tinoramba tichingorovedzera nokukurudzira nokuyambirai kuti musatsvaka kuita nyaya. paboka rechechi yapamhepo. Tapota musatsvaka kuita saizvozvo. Tinokumbirisa chaizvo chaizvo. Tinoda kuti pange pane runyararo. Mashoko ega atinoda kuona paboka ipo paya paya mashoko atinotumira isu, ndo zvatinoda kuti tiite. Saka murangarire izvozvo, musazvikanganwa. Zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Regai ndingonamata ndichipedzisa iko zvino. Baba, ndinokutendai nomumwe nomumwe abatana nesu pamunamato uno. Ndinokutendai, ndotaura chiropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe nezita raJesu Kristu. Ndonamatira uyo ari kurwara nezita raJesu Kristu. Ndodzingira kure marwadzo iwayo, ndodzingira kure chirwere ichocho nezita raJesu Kristu. Muzita raJesu ndodzingira kure matambudziko ezvemari, ndichitaura ufumi. Vanhu vapinda neni chechi iko zvino, vapinda neni pamunamato uno, ndinotaura kubudirira mune zvose zvavanoita, kubudirira mabasa avo ese amaoko nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai Mwari, amen. Wova nesvondo rakanaka, tosangana zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei, amen.